Mukomana anonzi Advocate Nelson Chamisa apindura zvekare. Vanhu vaimboya vachimboti aiwa president vevanhu mavhesita anoita nawo tavabho, but panguva ino vauzonyatsoona kuti the deepest meaning aiwa iri kuchidhilivhwa nemavhesis awa vakunyatsokuzoona kuti aiwa chinhu chokwadi. Now people they are looking at Advocate Nelson Chamisa vachimuona as their main beacon of hope, munhu achavadzikinura achavasunungura. Tsana pana mashoko anobuda achitogopana pana Advocate Nelson Chamisa, vanhu avaona as if he is replying and commenting pane zvinhu zviri kutranspire zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Ndinopa subscribe like on the bell kuti mina paendo pake zora nhasi anobudanyira achiti never doubt he is the one, onyera in cause. And when John heard in prison about the works of Christ, he sent 2 of his disciples and said to him, are you the coming one, or do we look for another? Ambanyora nevhesi yacho Matthew 11:2-3 says Christ is #the one to save you, #God is in it, #Sabbath blessings. Mashoko anobuda itogopana pana Advocate Nelson Chamisa achiti aiwa never doubt he is the one. Panapa vanhu pavari kuona kuti zvinhu zviri kuitika nyika yeZimbabwe, tikuona kuti panapa Advocate Nelson Chamisa uchachikomenda panapa vachitaura Bible verse tichiona today on the Sabbath day vachitaura mashoko kuti never doubt is the one. Vanenge vachipa hope kune macitizens nevanhu vanovateverera pane zviri kuitika, achivaudza kuti aiwa vakomana zviri kuitika zvinhu chaizvo zviri kutofanira kutoitika, ndozviri kuita kuti topindamo the new great Zimbabwe. Mashoko atikuona kuti Advocate Nelson Chamisa achifema nemafollowers avo nemasupporters avo. Panapa vanhu vari kuuya vachipembera vachiti aiwa imimi ndimi wega mutungamiri watoziva akaramba kupiwa chioko muhomwe kana kuti fufuro kana kungopoketewa mari, whether dzimba, mota nezvese. Panapa tiona Advocate Nelson Chamisa vanhu vachiramba vachivateverera. Taona kuti people they are now waiting kuti chokwadi chingobuda pachena. Aiwa vanhu votopembera. Tudze mafundo eimo tikudi pamusoro pechiitiko ichi. Mina comment section medu. Subscribe or like. Sit on the bell icon.